mandu yotana kule nawe yako yekukubata uli msimai wangu iwe ukanirwisa ipo palipa ukama muma brackets mchiti umboti nawo yona wepale pecha kama ni matumbo alright tu na wewe msoro sasa besa noromo ipai noromo kama wanaipuza kuibata ya ndakasvika kumba kwangu uriswa 27 July madeko. Apo ndakanga ndiri mugwendo kunotsvaga mombe dzangu dzandakashayiwa dzinova ina ndaenda kuna Bhunga. Saka rwendo rwakazofira mumaunda rwendo kuchizoronga rwendo rwokuenda kumba kwangu. Saka ndakasvika kuma 29 pamba pangu. Ndabva ndasvika mubedroom ndokuburutsa zvinhu zvandikanga ndatenga. Ndakasvika kunowana mudzimai wangu asimo mubedroom. Ndaburutsa zvinhu ndokuchida kunoenda kunoti ndinonwa mvura kukitchen inoya tokushandira yanga iri bedroom asi takuishandisa sekitchen. Ndakasviko notarisa nemudzimai wangu achibuda mumba mwene. Saka ndakangofunga kuti mudzimai wangu ari kubva kunogeza. Ndatarisa nemudzimai ndakati maswera sei zvanzi ndaswera maswera. Ndokubva ndakakuda kunopfuurira mudzimai wangu akada kunondidziva kunopinda mumba mweyama. Chikunopinda mumba mweyama ndakasviko kunowana mukuwasha wangu Mhandu ari kuseri kwedo side kune masaga echibage. Apo akanga akapfeka chishoti kumbo 1 rimwe racho ranga risati rapfeka. Ndokubva ndabvunza mukuwasha ndakati ko mukuwasha ko ndokuvaka pamba pangu here kwauri kuita. Panguva yemukuwasha akatanga kuda kuchema musodzi ndakamutarisa. Ndokubva ndaita sekunoti ndakada kunovhara dhoo. Chida kunovhara dhoo mukuwasha wangu akakanda chibhagera chokuda kundiroora. Ndopa ndakabva ndadzura dhoo ndobva ndadzveka chibhagera ndokuchinomutsika nebhutsu achinowira kuside kune kitchen unit. Ndokubva ndachinomubata mukuwasha wangu ndamubata ndakakikiritsana naye ndiri mumba imomo. Kumba kwana mai vangu pane 30 meters kubva pamba pangu inini vaitoridza redhiyo vanhu vanga vasati vanyanyorara. Ndokubva ndaita sekunoti ndakadhonzera naye kuda kunouya panze murume akatanga kukikirisa zvokutorwa neni chaizvo. Ndobva ndamuisira pasi. Chinomuisira pasi funga ndakanonga chidhina ndikati ayo ndakukuuraya. Ndopa akabva avhara kumasodzi ndiregerere mandibata ndazvinzwa. Saka ndiri panguva yekurwa naye ndakakonzwa chishamhu chandirowa kumusana. Apo ayo mudzimai wangu aitonita sei aindirowa. Ndokubva ndakikiritsana namunhu handirisanze kuenda naye kumba kudhuze kuna vabereki vangu. Bereki vangu akazobuda vachinzwa noizi atikanga tiri kuita. Vabuda nofunga murume takamugarisa mukasusu. Tamugarisa mukasusu kanova kakitchen. Amai vakanoenda vakanobuda vachinodainzwawo vamwe panext door. Indaku chinobvunza mudzimai wangu ndakatomubvunza kana Maigiri ko kuita sei kwawandiita. Vakaedza kutsanangura zvakanzi ano inini Mhandu musanzika yanga achindipfimba. Saka nhasi ndopa azondifonera akati ndiri kuuya munyatsondiudza Maigivhiko. Saka ndopa ndakabvunza ndikati saka kupfimbwa munopfimbwa makabvisa hembe here. Saka Mhandu tagarisa Mhandu pasi ndakadainza vese vakanogara mukasusu. Ndabvunza kudaro panguva ndainowabvunza ndakanzwa hasha ndida unorwa mudzimai. Mhandu ndopa akapinda nemakumbo mababa wangu inini achinobuda kutiza. Asi kutiza kwaakaita akasiya mbatya dzake dzese kubva yemukati kusvika pafoni tinazvo zviripo pana. Cheka nawo yapedza. Baba munoti kuri wakusoroida ilili nawe yako yandinoziva zvatarwa nababa wakwete. Ilili ndinoziva ndiri bhiridha papa pavo ndichivaka. Musi wawakauya ndakavataudza 3 days before nai sekuru makati imi mucharipa mari yangu ndapedza kuvaka imba iyi. Iko zvinezvi ndapedza kuvaka chindipaiwo mari yangu sekuru wasiya nyaya. Wasiya nyaya wazombotauraita wato takamuona ari mukitchen yataimboshandisa handika akapfeka gumbo rimwe chete handika rimwe risina kupfekwa kwati pane masports aitambwa papi. Ndiyanyarira kupinda munhu auyoyo kuti ndechokwadi here haisi here ivo tanda mberi zvoupita unovaka usipe zvataura baba zvoupita zvoutaura usipe. Tanga takutyira nyaya yekutipedzera nguva tochogara tine tumwe yokuti kakukakatirwa parefu kanorwa mbiri yakawanda nyaya tiri kutaura ndeyekuti tese tiri muno tine mabhiridha dzimba dzatiri takavakirwa izvi
Vangani muri vakapindwe kunobvisa mapenzi emabhuruku emabhirita uchibvisire penzi yabhirita. Saka ukazona munhu akutamba nepenzi yako mumaoko pane chaaona kuti padhuze nomukadzi wakanditi. Saka imuti ati baba vanopenga here kubva kwabva kutoenda kutsvaga penzi yabhirita. Saka ipapo pega mukangopaona itai nharo matoonawo kuti kwandakuenda kukurevei mobva maita kunachangamire sezvaita mudienyu zviye zvinge zvakadereuka endai munzwe kutora vanukota vanhu bhuruku renyu rakawanika sei mumaoko mavapenzi penzi inotsitikidzwa vamwe vatomatira kuti matatu nepenzi mukati vandenyu kuwanika yakabatwa mumaoko memunhu pamusoro idaro inini ndakasvika sekuru havana kumbondiona ndikasina kupfeka sekuru vakandowana ndakamira inini pamba pavo ndaida mari yangu ibasi ndakapfudza bhuku inguva sekuru vakandowana ndiri kukisheni mavo ndakapfeka 7 o'clock ndakatovamirira kuti vakuuya tivabvudze nyaya yemari yangu makorokota pamukarohwa namurume uyu chakuona chitini mukazoita sei? zvichitina havana kumboda kuti vanechiti asi pamukarohwa mukazoita sei? sekuru vakandibvunza ndati mukazoita sei after marohwa mukazoita ndakaenda kuna sabhuku wangu pandavamuudza nguva ndichangobva ipapo ndokumamuudza atienda kuna sabhuku wake unotaura nyaya yako pandaenda kuna sabhuku wake pandataura nhumbi dzari kutaura idzi mungatomanikidzwa kuzopfeka nezvaana zvarizvo handina kuziva kuti hembe dzakabva sei nonguva yarei yanga chiti uri kujira dare nguva ausikuziva kuti hembe dzakabviswa sei kusvika paminibhifu handitika ene ndikakutarisisaka noupfupi hwako mumateya ukakwana shuwa mweya manzi mukabuda nomumateya mababa mweumu iwo usajiri vanhu nguva regai tinonono ukati hombowo kana uripo tikurumidze kusvika pane hombowo uripo dzima vako aripo here kana pane hombowo wamuindawo yanaka samurai padhuze pamusoro teererai pamusoro teererai kana vamwe vachasingaiti kukuratidza pamusoro makurukota pamusoro changamiri teererai sabhuku varikutaura inini ndikauya komutsiwa kuma something to 10 nangoti 20 to 10 ngateererei usiku auya baba mukomana uyu mukamuzukuru kangu odhivoti ndikatoita usiku unonzi atauya tabata mukomana anetwa mhandikumba handiva sabhuku ende kozwa shuwa ndakamuka ndikaenda kumba ikwekwiri ndikasvika chokutanga chandikatanga wanangidziwa imbasha dzake trouse bhutsu t-shirt head phone bhegi rero kuti Urisai. Kamu kapepa pamusoro changani ndadaro ndabvunza nyaya ndokuchita ndikati ari kubvunza atiza kwatiza akapfeka chihunza aenda nochishoma teererai ngati aureti achadzoka kana atiza noshoti aziva kuti asiyeza achadzoka shuwa mangwani acho kubva kuseni ndakamugarira achiti achauya kana achiti ari kuziva mhosva yake achauya kwandiri kuti ndini sabhuku munhu hangauye ndakatoenda kwamwisa ngombe kuma12 kuna ruya apa ndikusangana naye murodi ndikati hoye nzandauya sabhuku ndikuyamba kwenyu ndikati koinda vamwe nezuro ndikabatiwa kupi ndikwa Kennedy mungoro ndikati kutaura kubatiwa kukuita sei ndikabatiwa nemudzimai wake kana mudzimai wake hapana zvandikuziva kai nzaiwa ndikati iwe chienda kumba ndikaenda kumwisa ngombe ndikuona kupi naiwa ndikwanisa kuenda kupi kumba ini ndakudzoka aichauyo manje yambiswa yabudo atodzokera kuba ndaenda kumwisa ngombe tikadzoka tese svikagaenda paanoshanda ndikatoziya manheru
iwe zvakumbira kuti nyaya zikuda itiende kumusoro ndoda titonge titaurirani chete tibhadharane kunoku aiwa zvikwauri iwe uzodzoka ndichaona namngoni shandikasvika kuna baba uyu kati ndizvi kutaura mukomana yazo yachitenda mhosva yake kuti shandakazvita oye ngati aiwa ndikupfaira ndimudza kuti kumberi uka ndizokugona nokuti tinomuganhi wedu masabu kana mutaura iti oye manheri acho hana kuya mangwana ndikuzoya kumasi 8 svikanzi ndauya sabu nhauya ndikataura nezuro yekuti shuwa ndakabatwa handisi kuda kukutora yangu kana kukunyebera ndakabatiwa nemudzimai wani kana pandikasvika kumba kumukadzi wangu ndikamutaura kuti mudzimai ndabatiwa kandoona nezvishuwa mukoma ndatoafonera vaita basa sabu umbo watojeka dara chimira changamiri vachikombera samanyanga yakwamuri changamiri ndozvatambotaura paipese ndinari kutunda kupita muramba uchiri munyoro kana kupedzera dare nguva zviri pachena zvakadai so ani manzwa kutaura kuti asabhuku wako kuti wakabvuma wega pazvisho ndakabatwa nemukadzi wino zvakadai semunopedzereko dare nguva kumana kungobvuma chitoti mambo ndaichitoita ndikukumbira urevedherera unowanika kukanganisa kunowanika mumba zvatopera moyanana rabva kwanyarara ndopa mukana wekutaura tanzwa wakoda kunyembera dare kuti handobva nditomborona nemurume uyu handisi kuziva kuti zvishoko zvangu zvakasara sei zvese uchida kunyemba zvinhu zviri pachena ndoda kupedzera dare nguva sabhuka pupura zvakanaka kuti wakataura nemurume wako wege kuti zveshuwa ndakabatwa nemukadzi wemunhu chiita uri kuda nenge kuti ubhadhwa nemurume uyu kuti akarara nemukadzi wako musoro wechirana inini ndoda kuti murume uyu andipe mombe 5 nemhaka yekuti akazondidyira nguva izotopera mari ndichingofambira nyaya dzekudai akataura kare dai dzakatopera zvekare paari kuramba kuti mukwasha ana baba varimwa vanogona kutsanangura kuti mukwasha zvakazara mukoma wake akarora teterediso kwamungodo gusho chikona mombe chaivo omudumbu rababa wangu ini saka ndisi kuziva kuti paari kuti handisi weukama ndizondipapi avaturasi ya madzimai patakataura kwasabhuku ana baba natezvo rangu akati tichamboenda nemudzimai kumba saka indakadzokera kubasa ndiri kumhanyidza nenyaya yebasa saka kutoitawo mukana kungowana mukana wenguva yekuti wikendi topandiuda mudzimai wako nemudzimai changamiro ipapo rakandiomera kuti zvinhu zvakabvira kure ndakanoprindisa mameseji zvemufoni nemudzimai wangu tinozoibatsira tinozokuigadzisa iyoyo asi zvanhasi ndati mombe idzodzo handisi kudzidzikisa uchapiwa mombe shani idzodzo tinye kuti akada kupedzera dare nguva uchapiwa mombe shani idzodzo kuti akada kupedzera dare nguva wobva wadzorwa panyakaidari unzwina iwe mombe idzodzo kudzira panopera masvondo mairi ziuye pano ndetu mupe murimo unzwina imba yakutoparara ndiwanzwa zvatatu ndakatotorerwa mudzimai imba yakuparara muda kwako iwe zvati panopera masvondo mairi mombe idzodzo ziuye pano kana usina notuma wakomana ndozvavakatogara varimo muno vari kutonzwa nyaya dzachidzidzo muna vachisvika chikubatsira unzwi kuda mombe shani dzodziuye pano panopera masvondo mairi hanzi pane chimina ka dzanyaya 4 dzechimina dzapinda zuva ranhasi dzapo itai kuti tinozvida nemombe 2 dzinouya kwamama mukadzi wacho ari kupiwa haana kuya mukadzi asi muno kana ari muno ngawo itimuone makamira amai nditozara mbudzi 2 dzinouya kwamambo timusazopamidza kukudana nevarume vano asi zvakapika mbudzi 2 dzatinozoda tichadzitera mbudzi idzodzo 2 dzemuzazozopamidza teererai munzwe zvabuda mudaro changamire vati nyakunangara anova musanzikwa mhandu abhadhara mombe 5 chekupa kwaita chichemo chake kuna mama nemari yake idari musi wa 6 September 2025 paoneka zvakare pane chimina nemakunakuna saka changamire vati pabhadhara mombe 2 newaichena yekuchenura masununguru enda munosaina pamusoro ichangamire nhau iripo ndekuti mukomana chamugadzirisa kuvhireji kwangu unochaja ma$25 seidare akati iye auya kudare waya nemari yedu here akaramba atandi kati koraiti muno chii ndino mbudzi
nombuzi sign up abasaina asaina nasuna tapedza tikati mpulisa ari kuyakutora mbudzi kupi nzanjina ibe manyira kuti pedza apo akanditi iwe sabhuku iwe chasvikisana parefu vanhu varichi vachiguma kundidaiso handikanza kuchakupisa nandiziwa nemwana wandirerai itai kuti sabhuku mari yedada achakupai 25 dollars panopera mwedzi da kuti abvisi mbudzi ichanjirwa nevillage rese wotenga bhageti reupu nemadomasi nemafuta zvinjikiro zvikunzwika pamba kumwedzi kana asina muzitaurira kuti asati abhadhara mudzi zvinwe nevillage rese ndakakutukai pakazarava zvikunzwika zvinoita rifana kuwa 25 dollars panopera mwedzi takambire vati zvakare sabhuku sevanga vakatonga nyaya iyi What do